Zakaoma. Alutaurwa pano makuru bamba. Ndandoti ndikudze basi kuti moyo wako uri kubhoira kuti dai ndabatsirwawo so wane nhuna nematala ari kutaurwa panapa. Ndanzwa nemukomana wangu. Uri kuona vamwe avo panowanika mwana kari kuona chinhu kachitamanga so kamwana kamusikana uri kuvaona waona wane mwana wavo musikana ari kutambudzika so ari kutaurwa panapa. Mwana wao ari kuona chinhu asi hachisi chinhu. Mwana wao ari kuona munhu ndizvo, asi mwana wao aona munhu. Wanhu ava nyaya iyi haisidikiba. Mukumenya ari kupi Teach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teach MTV tinodzifamira. Nojibondora tete. Ali baba mwana hii. Ah? Baba, imimi uyu ndiani wenyu uyu? Imimi muri kuti mukadzi wenyu? Aiwa, zviri kundilambira kuno uku. Muri kuvamwisa zamuri bodzi ndo zviri kutaura mupale wangu kuno uku. Ndo zviri kutaura mukomana uyu maregere uyu. Ari kuramba ndati mwamunono ndikuona mukumira mimi. Aiwa, mupale wangu ari kuramba. Uyu ndiye mwana wangu. Simukatafaza. Baba. Ino nonovhiringidza masiponono soka. Dai maiziva dai zvaindobvumirwa. Dai kutogoda nine ichi. Maiwe mwana yake. Ari kumbata. Mimi ndimi mamboti mutole mwana na atetu kufaza. Muri yobadi. Chitini. Muchiteni munagara kuti. Saumani kumshona. Warume inini ndine nyaya ndiri kunzwa. Imimi mushamenyu pupura ichokwadi. Munoziva? Zvimwe zvinhu fungawo wega. Ndiri kunzi nemukomana wangu pupura ichokwadi. Mukasapupura chokwadi muchauraisa wana wadiki. Musha wenyu Honda apa muri kuti henyu mwana ari kuona chinhu ka.
mweya uruda kutaura mumusha menyu asi mweya uyu ndewengozi. Mune dare riri mumusha menyu riri secret ramunofanira kupupura chokwadi. Zvinhu zvimire zvakadini mazwa here? Mukuzwa here? Anofanira kupupura chokwadi tise tinetakazicheka. Saka mimi muri kuti mweya kwasabhuku ungabvura rondo yako uronda mwana wenyu kuti tekutekuda uraya mwana. Mweya wako achirenje wotouya kutanga kuti kiri kuti mwana wenyu kutadza kurara ito tikuona munhu kani hapengi pamwana. Asi mega imimi kuti mubatana hamusi kubatana apa. Pana vamwe vari kunyepera kuita hekunamata ari matsotsi asi wakomana hoko yoyi nokuti ka chakadyarwa chauda kumera. Chakadyarwa chida kumera. Nyaya iyi inozivikanwa iyi asi nyaya ida kuitwa chimanyika. Mune nyaya yengozi isina kufamba zvakanaka baso. Hondo mafambiro ane rudo unopiwa korona. Mafambiro ane rudo unopiwa korona. Korona asi nawi ndichatanga kunemiwe chidiki handizvoba ndebvandakwira panana baba wenyapa haisi kure kumadzisekuru ukoba uko panana baba wenyu vandadzika pamizera yenyu pasi apa pane dhiri riripo rakabatwa nenzira isina kumira zvakadini zvakanaka. Wamwe wenyu arikutopumwa uchinongedzwa wari wana wadiki mizera yenyu imimi uchitonzi une chaunoziva iwewe ayo une chaunoziva iwewe ayo une chaunoziva iwewe. Mune nyaya asi pachidimbu hamuna kufamba mese uye hamusati mabatana. Izvi ndaona mukoma wangu ara. Ndimi mega here muri true. Ndimi mega. Ndingangoti muZimbabwe mune musofati both true namukoma wangu na baba. Bawonyali. Ari kumbada rumsiyo. Mamsiye. Akufamba kwachima wana hawo. Habvumba. Nemhaka yeye vasingabvumba kufamba. Zvino izvo urwere hwakadai hwauya mumba muchakugadzirisa sei? Sekuru abvumi kufamba imimi mufamba mega mukadzokera kubanze dikwanzi anoda kunzwa zvekwamabva. Ndizvo anototanga nekutoita kana kuchechi ko ndakarambidzwa kuenda kuchechi yechipostorikadzi unonge utobvunzwa kuzi chii. Saka paona mwana kuti akaenda kuchechi vatanopiwa munamato utapiwa kuzi tiite go back to sender tapiwa munamato uyo ndichitotora demo kuenda kuhuni ndingoti teme zvinenge zvimasvinga zviri ipo ndakatarisa kumberi ngati nditorere wana zvimazhanje zvechibhoyi zvimazhanje vechiwana ndopandakaona munhu wechirume akasimba kadiso pandaona ditacho. Saka ndakafamba chinhambo kunga handidira kuti ndiyenyatse kuona munhu here uri kundihwandira asi munhu ungo yakundihwandira pachena pakadai pa pane dzimba dzevanhu dziripo vari kutondiona vanhu vari panetsido muyadhimo munhu ndaka ndiri chifamba kudai kuti ndiende ndopo munhu iye akabva enda kunomirawo negwati kudai achidai kunditarisa kudai ndopandakadzokera nevhesima ndatora demo rangu nehati yangu ine ndatsveta pasi ndidzokera kupoda ndakati ndinodzokomba ndisina kana katsotsore regai ndiende kune rimwe saidi randakawangira dzimwe huni ndidini nditore huni ndiende nadzo kumwe. Saka ndipo ndakazwa chimuchiti chiri kutera mumashure mangu kundikodhera mumashure apa saka ndabuda kudaro ndipo ndakaridza mera ndikati satani baba vangu akagara muberere rekicheni baba bvangu singakati kune honi vandatsitsanangura zvandaona ndikati baba uye muone kupi pandandirutemera huni handina kutema huni dzakawanda pandandingotema zvimasvinga unga zviri badzi ndikutoti ndimbowange huni hatisina huni dzekugota ndopo hanzvadzi yangu indakabva ndamhanya kudaidzawo pandachitsanangura zvandaona kudai zvo ndiri kutaura kuti ndo zvandasangana nazvo. Uyu mwana uri kutodini uri kuona bvuri rechi munhu atoti ndatosara nenguva duku kuti ndikudambure nebanga asi munhu wacho haasi kuona usoba uri kuona banga chete rakamunongedza. Mwana ndewani? Ndewako. Mwana ndo hanzvadzi diki takaberekwa tiri 5 munhu. Inini jekunje muchariridza paumba penyu. Chirepeni ndinoda kuti zviputsike. Kuona wakaita zvinhu zvake wakadeura wakaita zvinhu. Imba yamwana uyu imboriti chekutanga.
kana ndoda kuti nditange kuinova ka imini mauya mati ndimi munozvigona imba yemwana uyu iripi izvi tingangoti anongozvarira pamba makambozvitsvaga here kuti chii hadiwo imba here hadiwo murume here hadiwo gara mumba here kubatana ndokwatisiwa kubatana nani semudi saka imi zvamurusiya akadaro wamufungidzwa kuti achafamba naye achibatsira honde iri paari ndiyani saka mukuitidzi zvarwadza noni zvako mwana wavo ukazvina basi chikoro zvanda kutaurire kuti hamuna kubatana mukati haiwa takabatana tiri 3 chete 4 chete iwe wacho newaunaye panapa muwirirani muri matsotsi kusangana nedambudziko panapa hapana 1 2 3 nzira dzeke dzakatosiyana ipapapa umwe neumwe yake ramba zvino ndobvondora manji mauda kuuraisa muduku manji makadza uyu ndiri kuramba uda kudonhedzesa imimi wakuru apechu asi vanemi wakuru moto pangwerani anonzi muridzi ndiani baba wenyu akasiya imba kuharare ndeani ndati baba wenyu akasiya umba kuharare ndeani baba wako akasiya umba kuharare ndeani ndenyu saka muda kupunguruza chii mai wenyu aripi chii chinotaura nepomba penyu ati makumbo konyoka inomboonekawo zvasiyo muda wenyungu ndeani mwana nekurara mwana mumba menyu ndeaniko inodei baba zvinodei kumba menyu sekuchengeta ng'ombe mochengeta nyoka nenehenyu mukumi wenyu uiko ini munozviziva here kuti unonanzva munozviziva here kuti unorarwa munozviziva here ndizvibudise vachena munyari asi wekumba kwenya watongodiba kuti patsike murapi paumba penyu kana muprofita wadi uzvinzwamba mauya henyu kunou mauya zvenharo comrade kumba kwenyu kune matare vanonyunyuta vachituka nezvangu asi regai ndikubhondorei chamunotiza nacho uroi hwenyu asi kamakunyangadza nekuti makuda kunyangadza tsvarakadenga dzakazarwa najesu chengetai madhongi enyu nemazizi enyu kwete kupa vana ava nhaka yakadai handidi ipapo ndoramba apo ndoramba mari chaiyo hamuna chinja hamunacho hapana maamune tumhosva tundotaurwa kuti uterana nemimi tumhosva ndona kuti mse zamuka memo mse zamuka memo tumhosva baba tundanda kumba kwenyu pautu hwenyu pari kuitire tumasokosoko kundoona motikari kuti njoe dzamuka memo ndikunyemba mudzimai wenyu aripi mukoma wacho ndeupi mukoma muruda kunamata henyu kunyepera kunamata mumusha menyu musha wakasvipa mudhara zvina zvinaomira musheba zviri kutangira papi pamusoro zvidini ngondoziva kuti manyoka akaitirwa apa kwatuda kuti makachena zvinosenza handisiye kutanga kubata matara ari pamusha penyu kutanga pana bamboinya kuzvara mimi pane nyaya dzinotaurwa pamusoro peupenyu hwake nemafambiro ake asi hadzitangikiba kutanga gomo rinopisa wawa imimi wacho muri wana wacho hamugoni bauripusha imimi munoripusha izvi munomubondorere mudhara kuti simukaenda ndikati nemo mutori munoenda
munokwanisa ere kufamba nababa wenyu? Andi muri wafana muri tumapikinini chinja munoziva. Sama ndo yisa. Zvanyana zvachataka. Zvabata kuwana. Mukadzi akutaura wakuchema chemo. Chakubaka manje. Apa mukadzi anodadziwa kuti wangu achingofa pano ndokwenda. Handigari pano. Veshu agari. Anono pasi. Sare mega mega simbolume ngoyo pamkoa. Mwana. Asi. Ini ndunzi pambe zvakanaka. Mutsoka dzenyu muti mukafamba so mukatsika kudai so. Dzirusara dzitsuka ropa so mukatsika so. Dzirusara dzitsuka ropa. Mama. Andiji, ana wange munzvimbo menyu. Handiziva amen. Tomboti munyama. Asi ndikutarisa wachifamba so nhano dzawo. Dzirusara dzakatsvuka ropa so. Zvira tomboti pamwe urombo kana kuti asi. Ona dare bichidaro so. Rinowanzo sodinesi. Rinowanzo soputika zvakawanda. Ngenda kana dai kuri kupfuma munhu ngawafambe nenzira. Kana uda kupfuma boy, rima kuti mabhanana ogutsika na kuti ndinzira apa. Handitoba. Kwete kuti nemabhanana unaolima ba, iwe wakuda marori 10 emabhanana. Walima kahekita kamwe uda marori 10. Zvinoshandika. Ndara zvinokonzera hondo dzakadai so. Asi kutanga panana baba wenyu apa kudzika pane miperi apa. Panhu papa pachamuka mutaura. Achaita mafutse kishiti. Mashinu. Apa mwana dzatodzima amanyakiso apa pana kwazviri kuenda zvototanga. Enda mufuma bona kuti dzima achatodonha kwako. Kutobva kuti gwi. Uya i mwana adonha, mwana uzotadza kupedza chikoro. Yori zvakutomukanganisa pfungwa dzani. Zvaari kuona zvizezererani. Sawa. Iraniko. Apa ni watu gani hapo tu? Nakutingira sibeji. Napomuza kumbira ni ndabona ni wewe oya na imani ya samba seko kuno kwa zaida nda kageza seko na unaanza na papa mmoja utazogeza Fundisira ingoma. Fundisira ingoma. Oi baba. Mira. Auto atari sani. Chamari kusho. Zvakanaka ombarume. Aiwa tasunga dare takumbirira. Vanonyoka nemakonda uya taure chokwadi. Shiraida Honde toone dzibude pachena. Aiwa! Wadi bango matende ya mtoko kwa unofungaira mute. Ena toka dzibude pachena. Ya toa? Hama tuone mwana komana. Cheka ya toa. Ya bude pachena taure nya. Uya! Pabadon! Esa!
baba naona mai papo. Uya. Hey! Dega ila batena. Baba. Laila makona. Laila urombwa huu. Iya. Uya. Sika. Pesa. Yo taure to. Yo taure nyaya yako. Tegero taure nyaya yako. Yo taure to. Uya. Aiwa tiditi bagana newe uya zvakanaka. Une nharo une shungu. Tekaira toni. Une nharo une shungu. Famba bude pachena. Kakadzwa kuti ndiro gadzirako. Tinotenda. Ndiro kai. Uya toni. Chibuda pane imwe mikono. Uya utaure nyaya yako. Tekaira nguwa yakwana. Yacho. Ana uchimuka uya pachena. Tadini wewe michi uya mutitsana ngudo tuone kupona. Yatoni. Uya utaure nyaya. Taura nyaya. Unyani. Unodzidza dzenyu kati. Unodzidza. Unyani. Unodei. Taura nyaya. Chipochi chamkomi chitoni chimbidza. Mvura mkapu. Yacho. Uya utaure nyaya yako. Uya utaure nyaya yako. Uya utaure toni. Kauna tuan? Berbudaya kau baru baca. Ya? Juan. Bentar, Juan. Kau Juan. Ada apa tu sempunci? Kau Juan. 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 Mereka zema. Kau Juan. Juan ni kau. Kalau kau kan jerat Juan sih. Juan. Juan. Kalau orang bola ni ada tu Juan. Tu Juan sih. Yang juga kalau Juan sih, orang bola ni ada. Juan. Não cima aí, canal da China, e não tá. Hã? Por onde? Jalan sih.
Kuchema kuzungumza. Sinyeni kwa kurudi. Ha? Itaura tena. Shikaonya tsoto. Ndina. Mwakatorwa kuti chipambo chemusha. Kana wali wakakura yaliyo mapinya yaya. Batana nawo. Wanozojaira. Bastard. Wanongona ngwakaita upinya wamasango mkavani. Ndipezerana nawo. Nandilipo bai. Kuona umwe arutaura panapa. De atopedza nyaya yake. Sikaitaura tena. Wakafaru. Ndakavarwa ndakatsikwa. Wakatsikwa kuti usaurepo. Saka uyu wakagara ndiani mukadzi wako? Taura zvitaura kuti ndiwe ani tione pekutangira ndiwe ani unosvika rini wakagara Akaiswa ipapo nani? Ndiani akakuisa? Baboti. akakuisa ndiani Ndiani akakuisa? akakuisa ndiani Asi ndiye mukadzi wako. Kumwana wako urudei kumwana? Kumwana urudei. Wanga wakubva uchienda kumwana. Neza uyu. Wanga wakubva uchienda kumwana. Anzi ndakasikwa. Uyu ndiye mukadzi wako. Wanyarara. Ndikazotawura. Kubva izvozvo uchinotsika mukati memusha nerawatsika iri kusvika ubude pachena andizvona uchikarara manje uitange utaura izvozvi kwete mangwana ba ndausvika ndichidzwa kuti nhasi hoi ikoko wabuda utaure nyaya yani yako kana wakaurayiwa pagirini kana wakaurayiwa masitoro kana izvozvidzi munzira muchitoenda uri mugiya wanzwa da ukada kuti teretere shamwari unoluza wazwa ndakupa simba rake kana tekereto noko mana ukoma naye mukati tekereza mukati chompa simba rako nokana pamwe chete nokubuda chitaura Hey! Tubuli kana naomba rume. Hapa tone makona. Ana ile Honde nyonga zako ngaitaka ile tone ngoya kwana. Une basa kumbako. Une basa mbitsi.
Right. Apa chinoputika apa chinoputika. Achina moto. Imimi Honde yenyu kuti ite zvakanaka. Chironga nai kana zvanetsa daidza chiremba uye pamuchabeni. Batsire muri pamukowa. Andizoba. Tangira ipapo tiende motofunga dzisimbi wakomana munongona kubalira muhungu fanike imba. Ani mukona kuti zvakakanganisa ka. Zvakuti. Sande zvoyeka kana kwako. Zonke. Saka chitobata naye kuti mukuru. Tawira. Ana utima bata. Angonyera libadera rutika ipapo kiti. Atoti. Mzira muta. Koma mapinda pamapairo mapaito. Sadi mube mapinda pamapairo. Mo mapinda. Imi mufari auto wa mwafondo. Chiki na muri yenyu ngai kacheze pa ile muri yenyu. What's up? Just nani mtazolewa hapa hivi. Asi. Mono akuze marongera ndio kwa kuta hapa mimi kwa. Yanaba. Madodo. Do nyadoi. Ndio mnani nyadoi.
Nangari musikana mwe nazviti sweet hati nyamusikuita kubereka kutsana so. Maviva. Saka mukobana kukurudza muruimba uratidza kuti masunungu. Amba itoimba kurudza uko. Tiridzira ngoma. Murushai. Wai. Asi saka tidzotse redu zvamamurika. Saka musufana ne. Ora ingoma munyaka mupurikira nenyapa kudere ngoma. Ngomanya wakafonera kuongeza instrumentation.
Mombe.
ndakagarirwa ndinouya seiko ndakagarirwa
ndakagarirwa MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Nezvikwambo Hona.